Makadi amai tukumbro kufunza starenyu uye kwa mava uye nedamu zikora kunza ipano pa City Life Ministries. Internet kwa namata ishino danda bagublawa zine problem yengwa na wangwa ne agari ata uribata ne 2 years 4 months. Maziva sei neje City Life Ministries. Ndakafonirwa nemurora wangu anogara munomu ndiye akaita kuti wandiuye munomu. Pano ndopadziva reruponeso zvese zvamunoshuvira pano zvinoitika. Vakauya vachirwara neHIV makaona vachitestify. Vakauya vachida breakthrough makaona vachitestify. Pano ndopane ruponeso ende shuali zvese zvichaita kwamuri mwana wenyu achapora. Chii chamungada kutaura kuvese vari Life pa City Ministries? Chandinoda kutaura ndechekuti ukangotenda kuna Mwari zvinhu zvako zvose zvinoita right. Shuali nekutenda kwenyu amai zvese zvichaita, kushuviro moyo wenyu zvese zvichaita, zvese zvamunoshuvira zvichaita nezita raJesu. Amen. Amen. No change.